Simba kwa stokozi. Sema ataura stara kiri njani au dzia. Angu stokozi. Samudia. Okay. Munhu wako anakuya kudari ani. Taura nyaya yako mudari tinzu. Inini Kuiza voice. Ndonzi stokozi lesamdaya. Ndogara kuno kucheguru. Saka ndakaenda kuplot kwedu Black Mobile. Ndokwaigara murume wangu achienda kubasa. Saka pandakasvika kuplot kuya ndakawana murume wangu anomwe mukadzi mumba mangu. Ndawana nemwe mukadzi mumba mangu ndikamuti avhure dhoo akaramba kuvhura. Saka ndakaenda ndikanonoka nekuwindo ndopaakavhura. Asi paakabuda mumba muya akabuda achipopota achiti kwewewe wangouya sei usina kumbotaura kuti uri kuuya. Ndobva inini ndati foni yanga ichiramba ndosaka ndauya ndati ndiuye weekend nekuti ndichida kudzokera kuti vana vazoenda kuchikoro. Saka murume akabva atora pesi yangu yanga ndinayo yanga ine 500 yanga ine passport yanga ine chitubu yanga ine birth rangu akabva azvitora ndobva adambura ubva anozvipisa. Ndobva anditi wewe zvawatoona ndozviripo saka famba uende kumba kwenu waona ndinaye ndiye mukadzi wandandichida. Ndobva inini ndafamba ndikandendokuma. Vabereki venyu varipi? Baba wangu apa. Baba ndevavo. Mai ndivo. Mai ndakumba. Imaigara kuno kuchegutu. Maigara kumba kwani kuno kuchegutu. Chegutu kwaive kumba kwedu kwatailoja. Kumba kwenyu kwamailoja. Ndokwamakabva madzoka. Kumba kwemurume yeye tailoja uchegutu kubhivi kwakuri kuplot kwedu. Nemurume yeye futi. Alright. Ndokwaigara. So plot nderenyu munhoroondo yekuti tsvaga muri tu. Zvimwe zviripo. Makanga muinei paploti pacho? Paploti papo tese tanga tine mombe 15 nedzangu 3 akaramba nadzo. Mamune mombe 15 ne3 dzenyu. Asi dzenyu nemurume 15 dzoita 18 nedzidzi. Nedzangu. Alright. Nechigayo chogaisa upfu nechiguruguru 2 mahama-miu. 2 mahama-miu. 2 mahama-miu. Nekompresa. Kompresa. Alright. Ndipo makima zvapo. Chakavhurwa ndochinichi. Oyangwa ya Stokozi. Chitubu, passport nebirth. Okay, taure vanyore zvinhu. So mutemo wedu mambo vachitaura paya takamutarisira kuti anofanira kuuya kudaro nhasi haana kuuya asi akasevha samwe akarisaina Unga akasaina akatida akasaina kusebe pesamuna takanaro tune namba dzake dzechitupa yepa akasaina vachona nezvinhu zvatakacha zvemazvirumba make. Saka pamusoro pazvo zvinoita akuti tiretena kuti pamakasaina pandakapinda mumba mangu ndakabirwa bhuku remunda nebhuku bepa remunda nebhuku remota. Anoenda kurenzi unotora ukuwa ndakati aenda kurisina vazofona makusa echakana ndakati nandiweko kana muchida nezvangu. Iye akuti ainonzi kaunda ukuya kumusungwa akaenda kusungwa ende mbonibvunza nazovabvunza kunakunda kuti ndakaendesa samoni musi wemandi. Iye azouya kumhangana musi wechitatu kwamuri sei asi mune zvamamboitirana here. Saka ndakazova kuti kana muchida nezvangu chaisangana musi wefriday kudare panouya murume ndobva ndaya kudare kutosangana kudare kutotaura kuti akamusunga mumusunge padare wataenda. Saka ndakavatarisira vese kuti vari kuuya panapa panawo. Chandanga ndichingoda kupindurwa ndechekuti akasaina here Samuel?
Akasaini. Saka Samuel chaunorisainira ndechekuti ndariona, ndarinzwisisa order. Saka kana akarisaina Amamiri. Achuma amami nechigayo 1 njugu. chaakasainira chachona ndo chaasina kuzunguya manje. Order akaisainira. Mombe 18. Mombe 15 or 18. 15 plus 3. They say 18. 3 days down. They say 18. Necompressor. Nenguruve 7. Mbudzi? Mbudzi 12. Pakutongoya rimwe zvinhu rakuti zvaita zvadzona nyemba kutsvodza rungwa munhu. Mbudzi 12. Nenguruve 7. Waya muna? Waya. Huku hamuna? Huku. Madhadha? Ukarikuni? Nebo. Pakati ndili wa bo. Nemasola 4. Yeah. Mamwe kurazi. Kaita ndakota zvese. Embo. Chii? Imba yakavaka koko 3 rooms. Zvinowanikwa paupenyu vana vemazuva ano yemukura mazuva Yakapera zvinhu ndozvamunoita. Yakapera. Ine 23 marata. Mota 2 mota. Rudzi nerudzi. Toyota Camry yesilver ne-Honda Fit white. Iya ile axle kanchi. Iya ile axle open track kanchi. AC open track. Mafemu ka. Skylight. Honda Fit. Honda Fit. Ne Toyota Camry. Ne Toyota Camry. Right, ndo zvandaida kuti tifanobata kuitira kuti kana pakazobviswa zvimwe zvikazodidi toziva kuti pakazobviswa zvimwe zvinhu. Ne-kitchen unit. Ne-wardrobe 2 piece. Nemubhedha. Saka wakungodzi chibuda uende chete. Namasofa. Nemasofa. Nestove. Nestove. 4 plates. Saka nababa mogari. Inogara. Goko ndokwamabva. Ndikumwe tambosangana nini. Anoona munofamba kuuya kunongosiuya muchakari. Ya, ndikumwe ndakamboona nini. Zvakanyanya nokuti Wanzi endai wewe mwana mzukuru wangu. Wauya kuna unozotora mugoko kana wechikuru kana sekuru kana tete kuti mudzokere futiko. Vakauya baba but ivo vakaramba kusvika pamba vakaguma kurodhi vakati uyai kuno. Baba undobva ati inini handingaendi kunotongerwa kurodhi nemufana. Mandiri baba. Kwete baba. Vanosvika pamuzvinhu zvenyu baba vanotoera kusvika panyaya dzakadai. Mukuru wavo Neningi. akauya. Na pastor. Kaenda mese. Muri papi shamwari yangu. Takauya. Almost office reganisa munhu ndiri mudare ndiri pasipi zetu ndo pane ofisi yangu. Vaingotaura zvekuti inini unoitwani hama? handikwanisi kuramba ndichigara naye. Max. Ndara Shamwari ndikume mupusa wangu auye baba. Okay. Ya mazuva ano zvinonetsa chaizvo kuti musikakungarambi uchingonzi wopondwa zvisikana. Ana mazuva ano mweya weyaitwa. Uya kudare kune nafu nobatsira. Aira pamunondiona. Amai avachi vaproperty asiyana. Chisaka chauya nacho.
zvinobataridza vanhu vakuvaibva kure goko munoita kuti usanyati mai one chekuno oyambuka goko yana bulugami Sanyati mai noenda kuti nyarupabwe une chekuno nyarupabwe inenge iri mberi kwenyu so mwakana maningiringa ava ngavadzoke kudare musi wa27 Teacher nini chivanyora? unodzoka kudare musi wa27 ilambotsvaka ngauye haasi kutsvakwa kuuya kwake kana kusauya kwake sinongochitonga manje tochimupa mutongo tonomusevha nemutongo then mombe idzodzo nechiizvo anorwadziwa next varipo ngauye